akakutuma nokuti vangara shoma zvino nasitavanda takuzvitonga kuvhinjiwa akona kuita kundi tukana kuti vangara zema kakutuma iwe ndoauya apa abu azobuda nomburiro zopera nosegundo anokanganisika kuzvawo pashoma ndinobvunziwa nemuzukuru wakatitsangira kuzvariwa ipo pachigaite sei tikapatatira pamwe ndakasangana navo nokuudza pakunyepa kwaona kuti wandiudza zvisirizvo unoramba woka mumwoyo mako akona kukusudurusa mangu usati wakwana waona zimbabwe nasinosuamuka murungu isina kuziva mushe nzara pamberi kana ukapasa jikiripu nonzara chete ndafemba mzanzi aseku waona vana vanoziva kukunda ukwenyu wese vakabvira kare pashoma apebve paakaita kagrosa kushomashoma paakaita mwanaizvo kukwidziridza avo vachapinda zvamanga muchiita mwese ukuva akona kunyangarihwa kuti agare ari apfebve varipo varipo avapoka vakasiyaiwe iwe usiyewo apo.